Hello people, hello everyone. Welcome back again Pasimu Reality ITV pana patinobata nyaya dzakasiyana patinokupa updates ezvinenge zvichiitika. Tikuziva tese kuti vakomana ava vamo munyika vakaenda ku UK kumbonorowa mawex kwakuenda baba Harare kwakuenda na TO kwenda dhuterere. So now ndauya ne update ezvaitikawo zvaitikuona baba nababa dhuterere kuchi ku UK andika ndakwanzeka performance kati mumakomendo kuti mukomana yorowa sei asi ndizvo zvaitika ku UK boza ndakwa kundibvunza sparks ko zvaitika ku UK zvakamira sei yezvo Saka pari zvinore zvaiti mbonyengetera